Samaz production. Aurambe Rudorunurudza King Samaz Auya Jakreka Designer Seh Disigner Nguti unjanidaro baby Kundishungurudza Seh Disigner Nguti unjanidaro baby Kundishungurudza Rudorunurudza Shuwa wakandikuwadza mundiwo wangu wekuyenda nemoyo wangu ndaisaziva ukandikanda mumataka ndizoyeredza tangataka vimbisana amai mwana iye amai mwana ndaisaziva kuti uchandidaro baby kundishungurudza tenderedza ndaisaziva kuti uchandidaro baby kundishungurudza tenderedza ndikafunga nzvimbo iya yataisangana baby moyo wangu nobaikana kana misodzi nobuda iwe baby sio weka wanhu wandakada mulife mwangu asi sio wakashinga kutoputsa moyo wangu ndaisaziva kuti uchandidaro baby kundishungurudza tenderedza ndaisaziva kuti uchandidaro baby kundishungurudza tenderedza moyo wangu wakaurasisa uye futi wakautambisa baby wakandidzipisa Samaz production. ndaitangofara iwe uripo usaziva ramangwana uchange usipo kuti rudo rinorwadza ndaizvizwira kwevamwe usaziva ramangwana chichange chiri kwangu asi wakandipinza chimwe chikoro wakandidzosa kusvika kumashure handichatraste munini handichatraste munhu ndaisaziva kuti uchandidaro baby kundishungurudza tenderedza ndaisaziva kuti uchandidaro baby kundishungurudza tenderedza ndikafunga nzvimbo iya yataisangana baby moyo wangu nobaikana kana misodzi nobuda iwe baby sio weka wanhu wandakada mulife mwangu asi sio wakashinga kutoputsa moyo wangu ndaisaziva kuti uchandidaro baby kundishungurudza tenderedza ndaisaziva kuti uchandidaro baby kundishungurudza tenderedza Samaz production.